Gore rino paZimbabwe hakudyiwe rinopisa. Kusangana kwatiri kuita zvekare panyaya yavision patinokupai nhau dzese dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Nhasi tiri kudzoka zvekare nenyaya yatiri kusangana nayo iri kubva nekuna vaJob Scaler avo vari kutaura kuti havasi kuzomira kuita mademonstrations kana kuti kuratidzira zvinoenderana nepeace, zviri peaceful nemarights avo. Havasi kuzomira kuratidzira even pasadhak ipapo. Izvo zvavatuma kuti vataure mashoko aya ishamwari yavo yavanoshandidzana nayo avo vanoitwa vaJacob Ngarevume vanga vasungwa. So ndizvo zvazotuma kuti vaJob Scaler vatutume nehasha vachitaura mashoko anovhundutsira regime iripo iko zvino yava Mnangagwa. So vabva vanyora pachidziro pavo vari kuti the arresting of Jacob Ngarevume by the regime will not stop us from exercising our constitutional right to peaceful demonstrations. We will not be swayed by the move. In fact, we will definitely go ahead with what we have already planned. Vari kutobuda pachena kuti tichaenderera mberi pazvinhu zvatanga tagara takatoronga kuzoda kuita nechekare ende hatisi kuzomira. MuZimbabwe hamuna kuswerwa zvakanaka kubva mazuva matatu iwaya atiri kusangana nawo, atiri kubva kurarama iwaya. Vanhu vari kusungwa zvisinganzwisisike. Tikatarisa vanhu vakawanda vakasungwa, maactivist, pakasungwa mahuman rights lawyer ananamatai Kwekwedza nevamwe vakawanda vaingosungwa, ana Bishop Kevin Nyamakanga vezvitendero chaivo, mapasta pachavo vakangosungwa. Munhu wese aingotaura zvekuti ari kuda kuratidzira kana kuti kuita demonstration. Izvozvo zvinova zvakavasungisa vanhu vakawanda nekuti zvinhu zviri kupa hasha kuregime yava Mnangagwa, regime iri kutonga Zimbabwe zvechisimba panguva ino. So zviri kuitika iko zvino ndezvekuti vaJob Scaler pavakasungirwa shamwari yavo, regime iyi yakafungidzira kuti pamwe zvichida kana vanga varimo munyaya yacho vachadzora tsvimbo kana kuti vachatanga kutya kana kuti kuvhunduka kuti since mumwe wavo atorwa vachabva vanyarara, sezvo ivo vaJob Scaler vakagara mukati kwemakore kwegore nesomething varimo mukati imomo 500 something days vakabatwa vachimirira kuzonzi vachatongwa nyaya yavo ndokuzobudiswa vakaonekwa kuti mhosva futi vakanga vasina. Zvinova izvo zvinhu zvaita kuti pamwe zvichida regime haina kutanga kutora vaJob Scaler ikati tora vaNgarevume. Since vaJob Scaler vakagaramo mukati vanenge vachitarisirwa kuti pamwe zvichida vane fiye mavari kana kuti vaakuvhunduka kutya kuti pamwe zvichida vangasungwa vakada kuita zvinhu izvozvo. Asi tiri kuona panapa vaJob Scaler havana kana hana iri kumborova, havasi kumbozvivhunduka. Vari kutowedzera kutaura kuti hatisi kuzomira kuratidzira, hatisi kuzomira kuexercise marights edu. Chero makasunga vaNgarevume tine zvinhu zvatakatogadzirira kuda kuita nechekare kuti ureva iwo mademonstrations ari kuitika iwaya ari kutaurwa nezvavo. Asi tiri kuona zvekare vaPresident Emmerson Mnangagwa nezuro pane kwavanga vari kuchirumanzi uku kwaivhurwa dhamu ravaikomishena ikoko, dhamu rakavakwa neumwe muchena ikoko. So ivo vakazoenda ikoko vachikomishena iro dhamu rakaswera zvekare richitaurwa kuti vakarigadzira kana kuti vairibuditsira mari yavo ivo yemuhomwe vachibatsirana nemurungu iye kuti ringe riripo. Pane mashoko avakazotaura vachiti takapiwa privilege, takapiwa mukana wekuti tihoste SADC summit muZimbabwe. Saka iko zvino chatiri kuda muZimbabwe runyararo, ipeace, kuti tinge tine runyararo. Saka tinovimba kuti muZimbabwe tichachengetedza runyararo nepeace paSADC summit iyoyo iri kuda kuitwa. Asi imi mhesva mukono tichakuswatanudzai kusvika mati heki, tichadhila nemi kusvika mati heki, kusvika zvanaka, kureva kuti mashoko zvekare anga aine kakuvhundutsira vanhu vakawanda vemuZimbabwe, nekuti mashoko iwayo
haanyanyise kutarisira kunzwikwa kune munhu anenge ari mutungamiriri wenyika, nekuti vanhu vari kutaura kuti vanhu vazhinji vakasungwa ava vakaita, vamwe vacho vakaita zvekutanga kuabductwa, vamwe vakarohwa vakarwadziwa kwazvo, ende vamwe vari kutobuda vachikamina. Asi zvinhu zviri kushamisa vanhu kuzonzwa mukuru wenyika buda achitaura kuti zvoni imi mhesva mukono tichakuswatanudzai kusvika mati heki. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zviri kuvhundutsa vanhu vakawanda. So panapa ndo after zvese izvo zvataurika, zvese zvaitika muZimbabwe, zvese vaJob Scaler havasi kuzovumbovhunduka, vari kutowedzera kuramba vachitaura izvozvo, ende vanotoziva kuti anytime, nekuti vanhu vese vari kutorwa, ava vari kusungwa, vanhu vari kusungirwa nenyaya dzekunzi vari kuronga kuda kuita mademonstrations. Saka vaJob Scaler kutotaura mashoko ese iwayo vanenge vachitoziva kuti zvoni anytime vanogona kungouya futi vakatorwa vakasungwa nekuda kweizvozvo zvinenge zvaitika. Asi havasi kuvhunduka, havasi kuratidza ugwara, havasi kumbotya, vari kutotaura kuti tichatoita zvatanga takaronga. Izvo ndizvo zvinhu zviri kuvhundutsa hurumende yemuZimbabwe, nekuti hapana wavakanyatsoona chaiye achijoga, asi vari kungovhunduka, havasi kuziva kuti chii chaizvo chiri kurongwa nevanhu. Asi tiri kuzoona pazvese zviri kuitika izvozvo, vekuSouth Africa vari kutaurawo, veDA, Democratic Alliance Party, avo vanosheya masimba neruling party yekuSouth Africa, vari kubuda vachitaura kuti zvoni kana zvichiita tanga tichida kuti SADC Summit iyoyi, kana kuti musangano weSADC Summit iwoyo umuvwe ubve kuZimbabwe, usasaitirwa kuZimbabwe, uitirwe kumwewo, nekuti vanhu vari kungosungwa zvisinganzwisisike. Asi kusvika panguva yatiriko zvino, vaJob Scaler havasati vatorwa. Vanhu vazhinji vatombosungwa vamwe nhasi, asi vaJob Scaler havasati vatorwa panguva ino yatiri kutotaura iko zvinezvi, kusazivawo nekufamba kwenguva kuti chii chichazoitika kwavari, sezvo vaJob Scaler munhu wekuti nyaya yavo yakabvira kudhara ichitaurika, ende nyika yese pasi rese rakazonzwa kuti vaJob Scaler pakusungwa kwavanga vakaitwa ikoko vanganga vasina mhosva. Saka iko zvino zvaakunetsa futi kuti vanzi vangonzi vatorwa sematorerwe ari kuitwa vamwe, nekuti pasi rese rinenge rakatotarisa kuda kunyatsokuona nekunzwisisa kuti chii chiri kuitika muZimbabwe. Even nezuro nyaya yavo yaitotaurwa zvekare pa SABC News iyo yekuSouth Africa, vachidiscasa nyaya yekusungwa kuri kuitwa vanhu, vachitaura kuti takaona futi nyaya yavaJob Scaler vakangosungwa pasina chavakanga vakatadza, asi vakangosungwa vakatogara mujeri kwemazuva 500 something, iro rinova gore nesomething varimo mukati, asi hapana kuzomboonekwa kuti vanga vakatadza chii. Ndivo vaJob Scaler ivava vacho vari kugadzirira kutodemonstrata sekutaura kwavari kuzviita, kuti hatisi kuzomira, hatisi kuzovhunduka, nekuti masunga vaJacob ngarivhume, tiri kuzoratidzira, musingade muchida, musingade, nekuti hurumende yemuZimbabwe haisi kuda kunzwa chinhu chinonzi ratidziro kana kuti mademonstrations. Asi vaJob Scaler ndozvavari kubuda vachitaura kuti hatina basa nazvo, tichazoratidzira as long as isusu tichiexercisa marights edu, nekuti zvekudemonstrata izvi zvirimo mubumbiro remutemo wemuZimbabwe, iyo constitution, zvirimo pasection 59 inotaura kuti munhu wese ane kodzero dzekuratidzira kana kuti kudemonstrata ikoko. So ndizvo zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi. Muri yeZimbabwe ndo nyaya zvekare ndau yandakakubatirai nhasi pachannel penyu panapa paNyaya Vision, patinokupakulirai nhau dzese nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika muZimbabwe. So kana uchinge washanya panapa kare kekutanga, ndanga ndichingokumbirisawo kuti utange nekusubscribe, wokomendawo, wolike, toramba tichidzoka tichizivisana, tichiudzana zvinhu zvese zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.